Ndinoona risingaperi zvakanaka. Kutaurirai chokwadi chaicho chaicho ka, haa, wiki rino ka harinatsopera zvakanaka. Haa, zvinhu hazvisi kuzopera mushe, wazukuru. Ini ndofunga munondiziva, zukuru, kuti handizombofe ndakapredicta zvinhu zvisingaitike. Haa, ndiwanzodaro. This week ka, haa, ripere zvakanaka. Oziva kuti overnight ka panoitika zvinhu zvakawanda zvekuti unoshewa kuti, ha, macelebrity edu apindwa nei chaizvo chaizvo, apindwa nei chaizvo chaizvo. Right, chiteerera, muzukuru ka, ndisati ndatanga kutaura nyaya yangu iri panapa, kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you, muzukuru, kuti please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much, vazukuru, nebasa rese ramuri kubata pamusha penyu pachivandudzika, handiti? Thank you very much. Right, teerera, muzukuru, ndichitenderera mastreets esocial media imo mandakakuudza kuti hamurarwe, handiti? Mastreets esocial media, vazukuru ka, hamurarwe. Ha, aiaiai, ndabva ndati dhuma dhumaona Queen Tatelicious. Iye Tatelicious ka uyu, Tatenda Senzo Karigambi uyu, ai, hameno, hameno kuti adyei. Aiwa, hameno kuti adyei. This time ari kuputitsa vanhu, ari kuputitsa vanhu. So zvaazoita ka, pane imwe post yakambokandwa ka, aifungidzwa kuti it's a fun, mafans, alright, and munhu akangoita seni newe, akakanda, akanyora pamusoro paMadam Boss, achitaura zvokuti Madam Boss havadi, havazvare. Ndofunga makaiona. Ini hana kuita panapa because ndakaona kuti inenge iri too sensitive. Manzwa, zukuru? Handakaona kungati yanga iri too sensitive. So ndakaiona, ndikabva ndamoza sasekuru kana ndiri munhu mukuru unofanira kujajawo dzimwe nyaya kuti aidzidzi dzinenge dzinozodi, dzinenge zokanganisa munhu. So handina kutoiita, so ndarega kuita nyaya iyoyo. Queen Tatelicious azouya achiti, aiwa, hakuna umwe, musafe makatsvaga umwe ane mabasa iwawa. Hanzi the only person akakanda post iyoyo yekuti Madam Boss avazvare, chichichi, munhu asingazvari ndengomwa, handiti? Something like that. Hanzi hakuna umwe, musatsvage umwe munhu. Hanzi ndeuyu wandaisa panapa iyeyu. Kwanzi ndiye ane system yekuita maghost account, achienda kunotaura zvinhu zvisina basa kune vanhu musocial media. Hanzi ndiMaititi vamuri kutoona ipapa, according to Queen Tatelicious. So inini hameno, azukuru, hameno. Vanhu vachionaka, vanhu vachona vadhuwa kuti vari kure nakure. Queen Tatelicious ari kuSweden uko, hameno kuSweden kwake ukoko, hameno akadzoka, hameno akadzoka, because Queen Tatelicious ka, haakadzoka kuno kuZimbabwe ka, vanhu vari kuda nezvake vawanda steri, vawanda zvisingaiti. Ndo zvaataurawo izvi, ende ari kutoti musatsvage umwe munhu. The only person who is capable of that ndiMaititi. Ndo ari kuita zvemaghost account, vachiteverera vanhu, vachibhasha Madam Boss. Zvakanaka here, vazukuru? Alright, ndiri papo, ndatibve tadzidzisana, vazukuru. Kunemerana tinonemerana, tinonyombana, tinoita sei, zvinhu zviri muupenyu, but mulife ka, usawanzonyomba munhu nezvinhu zvakaitika. Manzwa, azukuru? Kana nezvinhu zvinenge zvichitoitika, because hachisi chinhu chakanaka kuti zvoni unge takutodzidzisa, takutodzidzisa. Hazvemaceleb tatopedza izvo, vangotipa chete nyaya dzekuti tidzidzisane. Hachisi chinhu chakanaka kuti zvoni unge uri unotaura zvinhu zvinenge maybe someone will be going through that and itobva wabaya kuti zvoni iwewe mai vako vakadai vakadai, kana kuti baba vako vakadai vakadai, kana kuti iwewe wachona wakadai wakadai. Especially zvinhu zvisingagoni kuti munhu acontrole, hazvisi right, vazukuru, handiti? Hatifaniri kutukana, hatifaniri kutamba tichitukana, hazvina kunaka, handiti? So what do you think nenyaya yaQueen Tatelicious yavari kuti Madam Boss, munhu ari kavataurira mashoko anorwadza, asiri right, ndiMaititi? What do you think? Ndataurira nei kumacomments, vazukuru. Ndo zvandango ndiuye kuzokusvitsa zvatinoita tora mastreets esocial media, tobva tauya nazvo kwamuri, imi mozvinzwira, mokomentawo, motaurawo pfungwa dzenyu kumacomments. Chinhu chinondifadza ndechekuti these celebrities ka vanofollowa channel ino. They follow this channel, they follow. Ndinotovaziva ipo panapa pavanenge vachikomenta. So every comment yaunonyora ka, nyange sometimes ndikasaresponda sasekuru nekuti munongoona basa neichiwanda, ndi ndikaisa ka love, ivo varidzi venyaya ka, tikadziita nyaya dzavo vanotouya vachitodziona, vachitodziteerera. So thanks very much, vazukuru, nekukomenta. Ngatisei futi malike naangosei, ndichiti much love.